masitiritsa social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ewa, ndinayo nyaya yandanga ndichifambirwa zukuru. Nyaya yakaitika kumusha wechitungwiza. Handiti chitungwiza is just about 24 kilometers kana ndisingakanganwi kubva muHarare. Handiti so uchiteerera ndisanda kuzivisa izvi zere usati wasubscribe paSaint TV. Mukana uchiripo kuti udi usubscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patino upload mavideos you will be notified. Ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Also ngatiendei tinofollow our Facebook page rakanzi Saint TV. So inzwai kwavazukuru, nezuro makuseni seni mumusha wechitungwiza kuunit A kwakangozoonekwa gava, kwete imbwa zukuru, gava raakumanya nemastritsa handiti. paunit A yapo tichangodarika pa unit A ndo tichangodarika pa VID papolice paipai. Pane mugwagwa unoganhura A neB. Ndo iyo iyai panotangira chikoro chinonzi Chinembira. Handiti so maareas iwayo ndo kwakaonekwa chi, kwakaonekwa gava rongo here kana romanya. Asi gava iri rikunzi rakazoonekwa romanya pamusha wavanonzi vaGwanzura. Handiti pamba pavanonzi vaGwanzura rikanopinda mumba, zvekutoti pakatozodanwa veZim Parks. Handiti veZim Parks and Wildlife Authorities ndo vakatozouya vakaripfuura, vakatozorishudha gava rachona. Zvaanenge aritori manenje wazukuru kuti gava rongoonekwa pakati peguta. Aiwaka, because chitungwiza iguta, handiti it's a city on its own. Gava rongoonekwa rakutongotanga kumanya pakati peguta, chinhu chinokatyamadza wazukuru. Kuti tingati pane vamwe vanobata bata vari mukati meguta here kana kuti rakanga ratumwa ameno. Ko pamusha pavaGwanzura, pamba pavaGwanzura muA parakazopinda rakanga radei futi parakananga mumba. Ameno, imi ndimi munozova zukuru. Kana kuti rongorowo gava rakangombereka neusiku richibva kumasango ameno kwana seki here. Ameno kuti masango acho ari pa. Handicharangarira kuti tichibva pachitungiza masango angagara makava nemhuka ari papi. Imi ndimi chatitaurira munogara uchitungwiza nevanoziva nezvemakava. From Angle Send, the only Zimbabwean angle parino notovata tichi much love.